sweet pink. Kwanza asi disco shoe fekai wachijandikwa kandikopiti. Haumuzivi ritende iwe. Haumuzivi jandikwa uya. You go all out kunomeka chati disco shoe ya Buddha. Ndatanga izvozvo. Answer A. Okay. Sweetie, oh, iri kubuda u. Oh, ari kusasa live ko right ndashadisa kufamba sei. Asiona muno. Hey, amana ndabuda. Uyo. I look beautiful. Uyo. Oyo. Ndipe boots dzangu dzinorira. Ndine boots dzinorira. Alright, let me just show you my shoes because I know you won't be able to see my shoes. Sweetie, can I see the shoe? Can I show you the shoe? Because I know you guys are freaking out. Camera. Thank you, baby. Yangu jangu itanga izvo life. These are the shoes. At least. Dzakanaka dzakamechana neuyo. They're pretty. And you know, don't ask me why. Yes, Nelly. Why I always wear this. These ndo yega yiri andokwanisa kutofamba nayo. Ndamboti apfeke yakareba apa ndaona mashura guys panga achiti ndaona mashura. Mina ndikupfekera izvi. Ndaona mashura panga achipfeka dzakareba boots apa. Kuita kunga achakongonyara achifamba kutadza kana unyetso. Tadza kana unyetso famba nayo. My lips do I take it? Do you want to do the lips now? Just do my lips later. Saka ruwa chiti waiwe zuva tichitenderera ndika vanhu vachiona team diaspora rambai muri panapa ndoda kutadzai kaposhito kanaka ndoda kutadzai kaposhito panapa kune vaya vari kuuya vese kunokuka mubve maona nzvimbo mirai ndimbokutadzai kana zuva vape wapedzwa ngavachiita wasati apedza zuva nhasi akurova ripi ari kurova muhalo ndichakutaridza muchamuona ndoda kuti muzoona apedza bhutsu idzi dzakabatwa idzi bhutsu dzakabatwa hanzi beautiful shoes yes idzi ndo dzekahiri kana uchanotengera bhutsu vanhu vamwe andopfeka size uyai kwaiti kana une 250 kokwanzi unoyasa haudli saka ina handingaindi kusingadliwi uyai guys tiona kuti haufa uchingobata kafowaya udle wozochema hanzi that's where I'm coming for my birthday good eli mina ndikutaridzi let me show you around mina ndikuchadzei around nda kuti muone titachumba nebhutsu yaMelly mazihiri anofamba naMelika but ziva kuibva kudhara unoziva wani ndichimbopfeka mazibhutsu kubva waziwazi kubva ndichakura uchiri chanana kwanzi just bring your face to the camera chikumarara Pauline iwe uda kundiona man to man chamwari zvisi kubuda mushe I look like my father hanzi zuva size 8 uda mutengera here mwari my heels akadai so yes kwete aya wona aya iwe George handizozopfeka hovhorosi zuva hakuna hovhorosi ndasindangokudzeti mimi mirekai garai pane thank you hanzi nice hey ayo ini ndandikutaridzii madhairis mozongondiona surprise ka asi mufava kundigadzirisa ka madhairis hanzi shuwa imbobata vambondiona vanofanwa kundiudza vanhu vangu kuti zvinoite kada zviti shuwa yeah, just something Yes, guys, maiona. Inoita garai mataura chokwadi kana saka tingatochinja nokuti tingatrenda futi guys. Tingatotrenda. Paka how far guys? How far team? Paka mira sei. Yes, taira. How far? Chietichi. Chieti muchangozoona. How far yes guys? How far? Iri boy ere Esther Hansis thank you inatural yeka saka harina master akawanda kutongoita izvozvi harina master akanaka inatural yako when I put the for the first time I'm going to attempt to walk in this thank you guys kana mati zvakanaka I trust you kana mati zvakanaka because tinogona kutrenda tinogona kupinda busy guys mirai muone vachifamba negugwa I've never moved around the boots. Thank you guys. Kana mati bobo because hey panyaya dzekupfeka pane nharo imi mupaziva guys kuti pakupfeka pane nyaya kupfeka pane nyaya ndikubura kubviswa ichika zuva gonofamba nehiri saka nanji adzidzire saka zviri kunetsa kufamba nehiri anofamba nezvihiri zvidiki zvazvi zvimakitikiti gaitiona apa thank you Nomzadara, thank you Leah, thank you Senzeni, thank you Molin Chamboko, how are you? Thank you my sister. Hanza ndipolongi muhalo shamwari unogona kutongofunga kuti wakabairira ka unoza zvinoita pafashion iwe unogona kufunga ndakabairira wakatoporonga uchiti nhasi ndakapedzera wobvaona haikona wakaporonga wese hai dressing haina munhu kwaitone idoi alright tichakutaridzai ndofamba navo just because handina maid andimozamazano saka ndohla kusiya voga kumba
Aziva famba zvakanaka man. Serious. Yeah. Manje. Thank you Mwalo, thank you mfana wangu. 2. Hands don't feel scared because of it. Sure ere Linda, okay, I will come. Apa kamera ndihli zve. Maita zindo andisingavhunduki. Maita zanoita kuti tikure. Yeah. Vanoita kuti tikure maita tinotovada because they push you in the right direction sometimes. Aziva imbotaya kufamba zvakanaka. Ungabva wati dhana kudaro. Aisha sweat. Ndipo Shakira sweat ndipo dzepingi. Try kunyatsodzikama chifamba mushewo. Ungasadona here kana ungasavhuna uchifamba neside. Ungasavhunika uita kufamba neside kudaro. These are boots. These are fine. These ones I can. Ewe Black Peterson pakaipa mazangale wemunhu wani waya uri kuona waya kuti munhu asinga kuti munhu une Burkina Faso isinga munhu asingana mati kuti unge munhu asingana mati hagoni kufamba nawo Monica hagoni ucho haatogoni kufamba nawo zuva anofamba neaya ndo akai aya ndo akai futi atino negotiate wachiita iwaya aya ndo akai aya hagoni kufamba nawo aya ano negotiate waya mazangalewa uri mazangalewa mai asema munhu wani mufunge handei tinoona hoteri right chigai timbokutadzai around hapana morning shoes here ngosina kana morning shoe morning shoe harisiwi zvisha unofamba naro because it's comfortable. Okay, just hold on. You want to go and see? Okay. Yeah, the kids has come back. Timu arisaruka kumba unoona vaita musika wakumba unofamba nawo timu rako umwe avatauri une umwe avatauri move get umwe avatauri kwai data rakutopera riperi zvenai rogopera sei naimfani data rifanga kupera usati waona haiti usati waona mafaro zuva ibhiza uya ndiri kugara ndichikuziva kuti motikari ndiri jaindi kuti hamuzivi zuva iri ijaindi bhiza iri ndiye rodney but rodney iwo mbondibata kuseri mbondibata kuwhatsapp rodney ndoda mbotaura newe 1 on 1 rodney iyove handizivini zvepersonal life yake handizivini ndongomuziva pasocial media asi ndoda mbotaura naye kuseri hanza mudi maidhere handina mari ayo ndine madhiri angu andataura naye ndipanze Make your Peterson and sat down what else on Shanda? What else Shanda? They didn't go pick up such Mona saying, such Mona, you are British, such Mona, it's Paja, Pona, it's a Pashi up. Don't go Queen Muzai to Miaso. I took it up and the guys, last Chana kick up stage you. Yori, Miaso Gona, last Chana kick. Make up as Arkuno, we are Kuno Eli, we are Kuno Kunet Guapanap. Ndimuudza amirere pane bhendika pana pagaisi beti makayane ngachimba patakaenda kurwizi taire vaviri izi richirimba nazi ifadzaiwereni stage yanutiona stage saka ameno tita agarere kumasofa masofa dedu eraya mama kusikwedu uyu beti makayo Una saka sichange chidlira apa ndo patodlira uyu beti makaya muchamuziva here asimba beti asimba inani naiwa beti izi ndikusara uchiri paya uchiri kanhingiriki uyu beti muchiri kumuziva here uyu beti makaya kurwizi uyu mamuziva here kurwizi haifi yakapera kurwizi uyu beti makaya uyu kune vasina ushu yes beti zviri sei ndiye ari kutimbira nhasi saka guys ndakuudza kuti have enough data tinenge tinaye pano toda kumona toda kumboya kubva iti huku yedu iri kuyama september you must come and perform utoko ndo panodligwa apa handika apa ndo panodligwa apa ndo pachange pachidligwa apa asi vanhu vakanyanya kubatana stereka vanhu vakanyanya kubatana ise ndikungoti titagara kumasofa uku kumasofa uku
hanzi mavenisa tavakusama Grace tava musama kuno kwakupisa tava musama kwana Jobek chidaiso tave musama because kuno kunotonhora saka tiri kuitira panze vadheko vagadzira zvakanaka fani vedheko ava ndio mai vedheko ava ndio mai vedheko vaita dheko ava nhasi zvetendai iyi ndeyekunhingi Queen B yeduka yeku achauya tichamutora kune yedu yeku Anes kumidland ka zvaiko zvino ndikutaura ndimboona patiri apa wifi makabhadhira wifi handiti because akuna vanhu pakushota da kuti muone ende ava ndovedheko ava hanzi ape achinja beti asi haperi ake. You see, this is the deco ladies. These are the deco ladies. But this is the last section we done this. Yeah, I've showed them already. Okay. Yeah, I've showed them. So in case you do want to get in touch with them, just holla us. We'll give you my contacts. Apaka. Twenda kuseri. Apera. Dheko yakanaka zvayo varova kwaitsinzani vashoma hatizivi asi chikuru kufara paombe ikati paonde maruma yamanganayo inotanga manje timu rauye katikono vaona vakachena ima hamuzizi kuti 10 o'clock dzemabhoyi inguva ini 10 o'clock dzemabhoyi vanhu vakachena vasikana honai vanhu vakachena guys mogara mudhuze imbosumukai zvemi vanhu vakuonei chimbosumukai vanhu vakuonei CSA inochena vanhu vakachena vediwe himi heskani. Thank you my sister, thank you my sister, thank you. Vanhu vakachena asikana, you guys, you are looking so beautiful vediwe makachena maiona here team SA asikana team SA ndodada nayo zvangu pakuchena apa vanomiramira homre binoni Thank you so much for making it. Ndanitika hamagona mufa kupiwa mbasera imino timakwanisa kubata time kwai SIS MELLY mbotifadzai paDurban ndiona iti tichauya kuDurban tinoronga tonda timuri vangani maDurban chiri mukaita 20 toya tikafara itai chero 20 will come inini I will sacrifice to come for you guys itai 20 woku upstairs ndepana pafuti oiko okay chanopinda nepachigedhi ndokwakuona namapfumo wondowaona namapfumo pakakura panomeri kwai 054 ine vabakadza nemagaro ndizivawo gawo pakanaka asi guys pakanaka marooms esaya guys all these are rooms guys saka kana vava vari kuuya vava vaita accommodation this is the place to be unofila comfortable because unenge uchitara shona nevanhu vanenge vari panapa munhu ari panapa muzimba handitika saka unenge uri comfortable hanimaona everything chaunoda manowirira wena chuhwi kodisco rimwe riri pashaufa woku all white ndoitira muno kwai muno ndome all white guys muno ndome after party muno ndomo after party tiratidza ora chimira ndikutaridza ndikutaridzai muno kwai ndome all white muno hey manowirira ndimenda kwari kubika kwambona kuti aufa nda wafa nkona azuvaka alright shuwa unobva watomakisa uriona kuchitamba-tamba zihomberia nice and then remember pandakambobuda ndiri mujakuzi kwauri mujakuzi wauri paiko tione takangokuona wedu uri mujakuzi rega tione kuti wakanga uri papi iyi swimming pool yakavharwa
Vakutozofa ngoivhura kandisa mai asvika. Papakaipa. But pula ine tinotenda nongotenga machemicals uchidira uchisuka. Handinoda ngo wachisukwa chete. Ndoda ngosukwa at least once a week. Mupi muchirumu. Ndio mune jacuzzi. Makiwa. Tiasomuona. Saka itoilet yepachei. Itoilet yevanhu vanonga chambira kujacuzzi. Alright. Nikutoilet swimming pool. Swimming pool. Nemu swimming pool. Next swimming pool. Hande unoona kuseri kunoitwa my events. Okay. Gaitinde kwa kunoitwa my events. Hey, my junior pere kwa can't wait to see makapfeka 054. Sandi ningirikiri yoyo. Poronga ringi change iripo askana. Zvongoda mwari. Janduku anofunga akatenga mucheka kudhara. Akatomirira wechijanduku akatenga mucheka yake yehobhobo. Kuti awane basa. Topinda nepi? Uone papa. Kuruna kwa paka kweke. Andopinda negedhe iro. Ndekwa kwese kugo atfanisi rakiwa gedhe. Ngokiwa kiyo. Munanongorasika kazisina kiyo. Hanta tinogwe diaries. Dora hapana nonokaga next month kaga ispendi pa diaries next month. Muri kuyaka kwaiti diaries? Yes, September next month. Yes. Ukotiresa musoro pasina kumbo mudenga. Ku Midrand. Ku Midrand ku Anesi. Ukotofara zvokwati uko kunofariwa. Kunofariwa uko. Zvakarongera ndezvoti I know South Africa ine ma-blackouts ngati chojamba napa. South Africa ine ma-blackouts anditi. Saka zvokuti magetsi wati pano pakarongeka unova nesola. Vane masola. Kunogara nemagenerator anzi anoita noise. Wanzi anoita noise? Okay. But I think that we're taking in the next 30 minutes. Kudi. Asati vauya ka. Vanotanga hivyo ndipasati vauya vanhu. Tutimbo wazona nanyu kuti ama makeup amuna kurumidzira here kuti. Aiwa. Ndo zvokwenda tata. Mazani mazimba anouya na 2. Uya kudza kuti zvotanga na 2 anga chitotaura chokwadi. Zimba razvisvikira na 2 okuroko. Ngaridi. Kwai ndozokudana pamuchato wangu ipapo SIS MELLY. Fani tinouya. We will come. This is still Pamzinda Hotel. Okay. This place is. Gindagoria ramumzi venyiro mariona here Gindagoria. Gindagoria iro. Rauya ralenda Pamzinda. Landed Pamzinda. It is landed Pamzinda. Ukoko kunonzi chi ku Binoni koko. Kana 2000. Hata shika wena. Kana 2000 inosvika. Panokona nongani pane medu. Vakawandisa. Vakawandisa. Patikata vana. Uyu munane kabhora kakewo. Kana isibona. Atakaenda patikata mama Thomas Mapfumo takamuitira kuno. Pesa papa. Hanzi kunofarirwa nevane mari kana usina unofarepi. Ayanda mira ndikutaurire manje. Zvandinoita ini. Mira ndinyatsa kubatsira ndoita ini Ayanda. One thing chandinoramba andika andifi ndakazvidzikisira zvekukuona mumwe munhu kunge ari mighty and high kudarika ini zvandiri. Ini ndotongokukwidza pamamonya ipapo chero ndisina kana senti. I refuse to look like my problems. Mune vanhu vane mari imomo ndinonokwana ndotenga mvura yangu. Ndogara mukati momo ndichimwa ndiri muvanhu vane mari imomo. Kana kutenga dringiyo ndichaimwa kusvikira yati amen. Kuti ndingopindawo imomo tap into the anointing yevanhu vanofunga kuti vane mari vavo. Handi usazvitarisire pasi. Uchizodanza handina mari handende ndozodididi. Inda ikoko. Inda ukaona restaurant yakazara varungu chitete go and shade that color, go and mix that color. You won't take a cup of tea or garam katim or glory one black. Hanta urambidzo kupindako. Kune stage rukuvako. You see how big this place is? No, it's big. Asachi nebasa wena. Nenge pakatomboitwa mafaro madoro akazara umai. Every Sunday kapanapa pane padare. Okay. Saka madhara vanoda African food. Teresa Angels, you say? Vanouya kuvombogadzirwa machera. Yeah. This is you mango. Apachine basa iyi space saka vaya varuda kuti mumboya tizogocha pa open place ndipo pekugochera apa. Pa open place papa tichigocha tipa toisa music papa tichitamba ipapa ndo panotoita apa. Unofana video kusanga nokumbira kuti ndokubira. Ini zvokuda kuzvitarisira kutarisirwa pasi neira ndidini kuzvitarisira pasi kuzviwira tsitsi.
kuzviwira tsitsi chiwa kuzviwira tsitsi nangu handina indozodai vanazvo ndo vakaita sei. Mwari uyu haana favor guys. Mwari anonaisira mvura munhu wese saka Mwari anoropafadza tese. Hanimona Mwari anotoropafadza munhu wese tese guys. Pinda mamonya imomo. Refuse to look like the problems. Uyai mupinde munomu. Uyai kuno tuonesana. Pakuzonzwa 250 usingahlapa. Yangu wapo wapi kana drink nemascones zviri naniwo. Kuzongoti vangouya vangoomesa muromo. Kupinda after party. Ninge kune mayenese. Ende nzvimbo inoita kuona tamuona. Ayanda rekupi ticket. Rekupi ticket. We. Rekupi ranhasi here kana kuti rarini. Akoma yeukaima moyo, how are you? Muri right here. Kumaplot. Awuna ukanaoneka kuno. Chiro kaikaiwa. Musambozvinzwira tsitsi guys. Ende usabvume unzigwa tsitsi nevanhu futi. Ndo chimwe chigwere checho dogara chihwigwa tsitsi nevanhu. Usabvume kuhwigwa tsitsi nevanhu. Zvinyazo zvimiririra kuti ndo hwigwa tsitsi kuti wagwa tsitsi unogwara. Rekati kuhwira tsitsi kana wagwara kana usina kuhwira tsitsi shamwari. It's a phase. Kuchona iphase. Nyaya kuchona mwana ati kwa indotoshaya kuti ndodii nokuti ndendisina. Handiona ndiye vandotora kutomotivheta zvangu. Handiona wigwa tsitsi nokuti uri kurwara kwete kuwigwa tsitsi kuti it's a phase. Ufunge takadai tinotombochona tese kuchona kusvika pakushayiwa 10 rand. Handiona asi hambofi makazviona because vaserini ndinongoisa vaserini yangu pamuromo kana lipstick yanenda tenga lipstick haiperi 1 day ndotonambira lipstick pamuromo ndotoya ndotoseka nemi. Saka it's a phase of life that zvinoiya zvichidarika zviya. Zvinoiya zvichidarika. Kwaisena handiende kuzimudisina kukwira ndege zvokwadi ndinofa stress. Shami ndege haidhuri kana wakuda kuenda can't wait pattern up. Alright Alice Zuze kana wakuda kuenda kuZimbabwe Shami uchida kukwira ndege. Uchida kuenda kudana Zimbabwe ida kukwira ndege undibati. Washuwa shamwa chari undibati. Kurongera ukwire ndege. Unde nendege. If that's your wish kuti uda mbokwira ndege kana wakuenda kuZim undibati ndikurongera ukwira ndege handiti unda kuZimbabwe. Yes, as kana muri sei? Has ga guys muri sei. Muse. Ayanda ndo ndabvunza kuti haiti tinetuka ipi yacho. Which one? Which one? Yes. Which one? Yes. Yes. Yeah. Heskan Joyce Makuyana ndokuda singaiti wena. Love you very much. Love you. Hello. Zviri sei komorisa madhairis pamaiki wambokuwa? Madhairis kwa moro imuri kumorisa pamaiki apa. Hai muri kuzviwa. Yeah. Yes. SIS MELLY tankeni zviri sei? Mapicture anda kutoga mapicture apa. Toga mapicture yenyu apa. Mamona here padhush. Ndiye organizer. Unepi anise ndachinja. Kwa ndachinja kaiwa kaiwonga nda ndidi. Yokana togenda kadai. Ha. Totora ha. Afia mbosha utem. Pane time ma photos apa. Pane time ma pictures asi. Nandizo ani time. Tongotorwa afa tingazotorewo. Timotorwa tongokona pa Cap Dance uya? Hadi vanhu. Wotorwa SIS MELLY. Yabda. Akona wopa unotora fu. Chara katora fu muri ma celebrity hapana nombo. Iwo gonongozofila kuti azviti. Yekuna September ayanda. Mira ndikutsvagira. Mira ndikutsvagira imuna September. Wobata 4 yako kutsvaga 4 yacho. Wotsvaga hafu yako tokutsvagirawo hafu yacho. Anditika. Thank you Petty Maps. Thank you.
Thank you, Betty Mupas. Thank you. Tiana kigwanas. Tiana kigwashedu. Kaitofeka. Selina hanzi semuna sina mari nepedzera kwaiti. Light closing date month end is this month end. Closing date is this month end. Closing date month end saka make sure kuti secure your tickets, guys. Secure your tickets. Thoma nainda tozviona ndadarika ndichaisa disclaimer. Yes, thank you very much. Yeah, we are very much okay. Haisati yanyora yasichanyora. Okay guys, so antataurana tauzana ka the rules and regulations of ndiye paida. Okay. Ndakuda msoti saka. Vanari kupodwa vidiwe. You just do touch ups, yeah? Yeah. So guys, what do you think of my makeup? Pane umwe atada kuzoitawo makeup panhingapo. Ukurumidze kusvika. Wachitiwa makeup acho ukurumidza kusvikawo kuti pane vari kuitigwa pane discount nhasi. Kwaitione kuti nhasi makapfeka sandapfeka ini. Handapfeka ini. Ndichiri kutomboda kuitwa makeup first. Anzi private situation ndo ipi. Sandapfeka. Thank you Kazunga, my Kuda Free State people. How are you kuchandoko? Then I'm going to go live kana vanhu vasvika vanhu vachena atidi fashion police muzoita mangwani. Okay? Vachimirira izvozvo. Iwo kuti uri busy paiti mascreenshots anenge tetatoretiwa kudhara. Melly is a good shape. Serious? Yeah, thank you. Moti mwana anozokunyimawo zvose here? Mwana anokupa good shape oti face unozvionera. Obati face zvionere asi shape ndakupa. Hanzi mumboya kuno spread. Nespread mune makawanda imimi. Nespread makawanda. Makwani tichauya kuno spread. Mozati kuita event guys achitomboda vanhu vakawanda just kungozivana meet and greet chaiyo kana party or what achitomboda vanhu vakawanda. Achitomboda vanhu vakawanda. Mafaro guys munongofaisa muri vashe mamakadaro zvikatofana. Udza Melly akupe number yangu ndatonyengoka ndadiwe wewe. Ko ndiyo nanchiti wandoti nini bate kusera. Mukadzi. Ndakadzana nenandidi. Ndingodi zvokuti dani warume vanhu. Kwai manje Alice zvinobva wawana kanzoisa inini madhava kobva wadi. Chijandiko wawakamirira uyu. Unotowana akanzondisa inini asanenge achitedzera inini unowaso unotsva. Tasha G Mutambiri, thank you. Adeben, I'm seeing you this manje apa. Deben manje. Bia Pearson vanenge vari kuroom kwavo. Nesimugonde zviri sei. Vanenge vari muroom yavo iri piko. Bia Pearson. Bia Pearson vari kuita makeup. I think vari kunokuwa kwavakarara pepo. Vari kuitwa makeup nakudzi. Saka but vana blessing. Oh. Azviti vana obvious vana blessing. All right. I'm going to call them Kapeza. Hanzi na Kerina todawo Rustenburg. All right. Rustenburg ndichaudza Ru ushu. Organize. Mumuziva ndi Ru vanoku Rustenburg. Ati you know this. You know her. Munomuziva kawo. Munomuziva kawo. Ndiye wachiaudza kuti aronge ku Rustenburg iye ushu. So that she mabva makanda ma love nema likes vanhu ve Rustenburg. Saka tobva tadi acharonga iku Rustenburg iye shuwa naye tingaenda kumwetisa tamboita kuningikire. Ndiyanzopfeka zvakanaka ndizopfeka kundizopfeka. Andoda zozo unopfeka size aniko Alice ndina gogoma ndipfeke size diki ndopfeka ma size kana une zigumbo ya. Sona hembe unongoene hembe wasona cheroka sena ndisaka ngwe mari yako chesi ndopfeka. Whatever it is. Praise Mongwe nduna zviri sei. Mari yako chesi. Andingangopfeke design yekumahara. Unoene dress rako. Grace Chigoche, how are you? Quite well, Limbo muri paiko muri kupi. Hanzi ndiye Ruwe admin. Aiwa asiri Ruwe admin. Asiri Ruwe admin. Ruwe admin muchamuona munomuziva vanhu muchukuchuku ane mazizangale wakadarika zuva. Makapedza tete. Ane mazangale wakadarika zuva. Evelyn tiri ku Binoni. Mai mwana mune garo mai mwana. Ndogara nchikudza wani. Mune garo mai mwana kutende kutamba.
unoziva mazuva agogoswa ndaya wamazuva iwayo ndo waunawo mazangari iwayo vanobvenga mudziti handina ndingori puranga manzi grace chiko chanzi tiri kudebheni manje so debheni manje mbuya piyesa vanenge vane slim guwa nhasi vanenge vane slim guwa riri authentic pakanaka mbuya piyesa ende kamunhu kadiki asi munhu mukuru mwana mudiki anogona kuensa chita anozvichinja kuita kambuya chaiko mwana mudiki akanaka yakakanda uchiti kandai mablack asi iwe ziva gatimboita men to men talk uraiti wakadzigwa makeup saka yava men to woman talk naiwe ziva paunenge uchiisa maposti ako kuzuva nation iwewe uchiti kwai vanhu veblack brown nice brown kandai mapicha unenge uchida kuti sima yellow bone tidii takatsvuka takura unenge uchida kuti sima yellow bone saka ndeo mapicha aiwa nai kwesisi mayellow bobobo quite name munhu akusi kufarisa here koko kwai he vanhu kandai mapicha enyu muri brown saka vatsvukuwo kandepi toda kukwana weipapapo we are it's a post that you publish. Can you proud? Really? I challenge you. If you are a proud man, and what you call Mengo dzakawanda ndikuudzi. Ndichadzikanda miraoni. Ndodzikanda. Dzirimo mengo. Zigarigani. Dzirimo mengo. Dai amumere mengo. Team bleach mo amukeroko. Team bleach mo nonezanzi. Kondecha kwere chikanda chiri kuti. Ene nai ipapo aringa chara chokwaji. Handiti my skin my roots. Chikumba changu. Be proud. Because tiripo. Barti. Ha. Nai. Ningashiba inchida kuchuka. Zvadi. Anochinja mono anochinja. Handi unochinja. Yebo. Hi darling. Ava admin venyava vamwe admin veSA uyu ndiye anonzi Shumpress Bells uyu Shumpress wauchangobva kubvunza uyu hanzi Shumpress auya here uyu Shumpress uyu abva apinda uyu Shumpress uyu abva apinda. This is Shumpress. Mazangaliwa nhasi vanhu nemazangaliwa muri kumboita seku nemazangaliwa imi uyu ndiye Shumpress uyu wabva kunogegwa wagerwa zvakanaka wenasi wagerwa zvakanaka kana bishimo dzisina pena naye zvako iwe kwaiko isi usiku unofamba todini kusviba nini henyu nokusviba kwenyu adresi nozonyanya tiregei neskini dzedu tisiyei neskini dzedu kushata makore anokuda mai mwana svibei ndichida kutsvuka we are babla proudly British kutotaura pano imimi muri vanhu vebrown tombozokona muchibuda makaita mayellow bone mapicha apa Yes, we are here. Yes, we are here. Hanzi ndokumbirawo jacket iyi. Alice Zuzu. Vana uri mamoyo ka-obvious. Unoda zvinhu zvimamoyo seni. Kwese zvinotozvida kaisi. Zvinotozvida. Yes, zvinotozvida vana mamoyo hatingamboregi zvi. Vana mamoyo. Zvinotozvida zvi. Hey. Kuti kudiko? Aiwa mbaudzeni kuti mukadzi womunhu. Aiwa. 3Y. 3Y. Nai ini ndikutaura kuti chimiro ndakapuwa asi mwana akati fese muzozvionera hako asi chimiro tarisa kokeni bata wakadai but it's true nai tarisai tarisai guys you see
You are proud. Yes. You know proud the British. Team turmeric. Get you more like a white team. You see? As to us vanity, my phone too. So what am I making for us? I'm going to find out my name. Like you the rest of the white team. Mara, I just don't show us structure. Oh. Right. Zoka ukazo unblocker cherere. Ivoto unblocker. Harakati zvo unblocker to gone ready. Mirati unblocker to gone ready. Pakuputa kumirati kapedza live tuko unblocker. Nasi sine phone iyoyo. Ndisakabata phone yazuva. Aiwa ndakamshaya ndakaneta nekuscrolla sha. Ndakaneta nekuscrolla. Kusiyana kwemuviri. Handifuni kuti dzisimela kapwashepo. Right, now kuti mwe kusiyana kwemuviri kuti mungane makumbe ostrich. Kona ndire doing good. Toilet is in suit. Toilet ilipo kasira. Saka kusip madam amuri pala phone. Kumakatadza phone kubisisa. Ndikuda kuti rumino yaina toilet nokuti kune mapartners anomama zvosemesa. Saka insuit is separate. Yakaiswa kuseri unokuta mune makavharirwa pakakona kenyu. Right. That's important. Please, Sadoni. Sadoni. That's why they'll see us. Ne? They'll see us. Screenshot association. I know you're busy. Yes, a screenshot. That's what I'm doing. Yeah, Mazangalia. Kusiana kwa mimi. But it's a little bit. For type. Honestly, when I can't do I put some generate. You my gifts. You are one of my gifts. The bus. Munema My way cannot tell this one. Unga holiday. Thank you, Penny. Guys, chiba mai sama stay nyoka unblock tichwana ku unblock ai nasi kwa kuziva nation. Chiba mai sama start one ku unblock vanhu. Kana wakapita stage ungomboshona kuti azvizonyanye kubuda stage. Kana wakapita stage zvanyanye kubuda. Saka rioneki. Kana riri black arioneki. But I faith maita. Ndichanjeni yameka shot ndainjena ine pako. Chakuudza kuti faith maita wona ndikufara nepako. Ndikufara nepako nasi. Pegari once. Pegi ameno asati auya mu comment section nasi. Hanze unblock kwasiwa. Usazotuka akasha. Faith usazozipame zvakambo unblock kwa ina ndizviziva asisazotuke futhi unoblock unblock kasaririra kuma juice. Cherry pop ayo cherry chamvisa na Eve ndicheri na Eve. Cherry akablockera. Okay, Svanation. Uyu Pega uya yes Peggy. Peggy, hi. How are you, Peggy? You see, kanzimela. Poko chabantu. Mashona ka? Kwendi kumberi? Kana siba. Kana. Ndaicheka vanhu vamwana ndimbopawo vamwe anorema magara vana nemagara berukamasirike kuti pamusoro pemusana pamusoro pegara pazasi pemusana pamusoro pegara haungorari kana wakarara ngakutaze unongokarara kabhatigaro rinonge rakasumudza chimukamwende yazo saka unorara chiuno chakatveya usiku hwese kuti unare flat nemusana wakosorera flat nemusana pakati panopera garo patenga musana saka always have back pain inokwatigaro rinorema macharo rinorema rikazopfekedzwa iri rera kuti ngwa ndosaka ndichipfeka matenesi indiri team sneakers ane sneakers dzinofa
Masika memandigonera. Ngaptopfeka bhutsu. Ndobhudza mwedzi. Garo rinodiwa nemunhu asina garo. Kana usina garo garo unenge uchirida. Vana ugaro chavanomudza kuti hariite rinoremera. Akutenga jini kana kusangana nehembe dzaunoda saukwana. Women want what they don't have. Asina magaro anoda magaro. Asina mazamu anoda mazamu. Ane mazamu haadi mazamu. Ane magaro acho haadi magaro. Mupfupi anoda kureba. Akareba anoda kupfupika. Mutsvuku anoda mutema. Mutema makambona vakadzara maflat chest. Vanhu vakadzara maflat chest vanofanira vachionana. Vakadzi vanekwa nemazamu. Vakadzi vane mazamu havadi mazamu avo. Nanzi unblock Natasha Misha. Shumbere zanzi moro. If I unblock her, she will block Mrs. Wangu. So that is sorry. Toti yeo. Zip kureba simedi mnada kona. Undi. How do you want to go? The Penny. Penny, hello. How are you? I'm going to make up was Kana. I say me munozo disha misa imi team. Ini to discover. I'm learning one thing from Wakazi. Mrumbo shona o guys. Imi team munenge mchiti tukiriraka. Mkomeseshe mchinyaso kunduona live 991 men to men. Imi munenge makacha make up zenyu ko makafirita. Iko zvinoita kuti uyai men to men amudi kwa imira ntakeleta make up. Mamu washubresi. Kwa imira ntakeleta make up. Asinda we. Aiwa tisipa life. Ati kai inakwenda kwa ati. Anga uya kumbotenga apoda pegi. Ndio saka ndiri kuti. Dian. Pindai. Ndio saka ndati. Harino loko ora loko. Ndio saka ndati nini pane mukuona chigame chacho. Indaka zvubuira kuti nini fair. Hi. Madam boss. Dance bar. Perfume ya. Amma is calling you Kelly. This is Madam Boss. This is the Madam Boss. Mutenga. Not me from Monash. Mutenga. Dear Muridzi. Weapon up. I think she's doing makeup or something. I want you to set a makeup. Did she pick it? Okay. Tell me the makeup. Come with him, man. Said, I just so I'm going to make up on Wauye. Right to me, you wait out with her. Got to pay time, which Capana one. What is? Eh, ayo, Manon, Abatak. Uncle Batak. Sorry, I'm shut down. We are talk. Eh, Betty, I told make up an apple. Do it. Who could do Yarabo? Oh, how that is in Renaya, guys. Be a piano, you couldn't wait to make up. Yes, ask it. And with you a manch. And then you down to the place like I know you see. They don't young say in your daily fresh. Really, my child. There is anyone on a macaro, woman. Another Junjao. Oh, another Junjao. Saka Linda ndika chigara ku block view nokuti uchauya uchiningirira uchauya uchiblockwa futi saka zvinani ngogara kwagara ikoko ku block view Linda Brooks sha gara akoko komningi wangu nokuti uchadzoka toko unblock o phone yainde here asiva ti unblock vanhu shakira kavata ari pala vainde phone yacho ayo ngadzoke ni phone ti unblock vanhu vedu mukazo block all guys amene yenyu mukadoita pamuromo musaite pamuromo kuma page yevanhu muno block mashua inde musa komende bed kana makangwara munozo komenda kuma street moenda panzvimbo mofara panzvimbo muchikomenda zvakanaka muri panzvimbo pemunhu kana mazoenda kuma street moita yenyu zvamunoita apo nokuti haane nazvo azozvioni mashua ndokungwara kuti musa block hawachinja wanaka wena
wanaka wena iwe chichirizina naye kwai ndokumbira kuita ndetuwai hawati pane pachasiya mari nhasi handisi yangu ini mari mamara ndikaisi tingataura zvimwe kwete zvemari kumapata patangu aende piwo ayo rais chiregai ndimbodzima nditika hanzi simeli zvave kudhara kufarisa kuya haiwa handozviziva feiti zvakatodarika zvai zvako sitombo social media iyi tinotukana nhasi mangwana toseka zvina kana basa izvi ndezvemumastriti hazvina kana dhiri don't worry timu chimuunbloka iwe Linda chimuunbloka isoda kutomboitawo amnesty yekuunbloka vanhu pano vanotituka tichibloka paya kana vachipromisa kuti havachatuki asi manje isu kwedu kwakazara maghosti kwedu manje hakuna vanhu kune maghosti isu kwedu hakuna maghosti anosvika 1000 something here ari kublockview akawandisa zvekutodaro techida kuunbloka vanhu chaivo chaivo manje hatina vanhu kune maghosti vanhu tovaregedi vachitaura zvavanoda chiregai ndinde guys ndozodzoka haiti yatanga ndika mukanana ndakuya haiti nenge yatanga chiregai tigoinda tigodzoka ndika stay tuned musasare naika guys don't miss out